Mwari. Kusara kwevashana vedu vasingachakwanisi kumira. Sikana nyasha dziri pakati pedu tichikwanisa kusimuka Children's Ministry. Tisimuke shoko raMwari richiverengwa. Mayuthi tisimuke shoko raMwari richiverengwa. Muzita raJesu, amen. Tisangane kuna Prophet Jeremiah chapter 1 verses 4 to 10. Prophet Jeremiah chapter 1 verses 4 to 10. Regai tiverenge. Zvino shoko raJehovha rakauya kwandiri richiti, ndakakuziva tisati ndakuumba mudumbu raamai. Ndakakuita mutsvene usati wabuda muchizvaro chamai. Ndakakugadza kuti uve muprofita wamarudzi avanhu. Ipapo ndakati, haiwa Ishe Mwari, tarirai handigoni kutaura, nokuti ndiri mwanana hangu. Asi Jehovha akati kwandiri, usati ndiri mwanana, nokuti kuna ani nani wandinenge ndichikutuma. Unofanira kuenda nechinhu chipi nechipi chandinenge ndichikurayira. Unofanira kuchitaura. Usatya nokuda kwavo, nokuti zvanzi naJehovha Ishe, ini ndinewe kuti ndikurwire. Ipapo Jehovha akatambanudza ruoko rwake akabata muromo wangu. Jehovha akati kwandiri, tarira, ndaisa mashoko angu mumuromo mako. Tarira, ndakugadza zuva ranhasi uve neshimba pamusoro pamarudzi nopoushe, kuti udzure nekukoromora, kuparadza nokuwisira pasi, kuvaka nokurima. Haleluya. Toenda kuna Luke chapter 4 verses 14 to 21. Luke chapter 4 verses 14 to 21. Ndichaverenga. Zvino Jesu akadzokera Garirea nesimba romweya. Mukurumbira wake ukanzwika nenyika yose yakapoteredza. Aidzidzisa mumasinagoge avo achikudzwa navanhu vose. Akasvika kuNazareta kwakanga arerwa. Akapinda musinagoge nomusi weSabata sezvaaisviita. Akasimuka kuti arare. Akapiwa bhuku yomuprofita Isaya. Zvino akati aripetenura, akawana pakanyorwa panoti, mweya waShe uri pamusoro pangu, nokuti akandizodza kuti ndiparidzire varombo vhangeri. Akandituma kuti ndizivise vakatapwa kusunungurwa kwavo, namapofu kuti vaonezve, ndiregedze vakatsikirirwa, nokuzivisa gore raShe rakanaka. Akapeta bhuku akaridzosera kumutariri, akagara pasi. Meso ose avose vaiva musinagoge akamutarisisa. Zvino akatanga kuvaudza achiti, nhasi rugwaro urwu rwaitika munzeve dzenyu. Haleluya. Tsamba yekutanga yaJohani chapter 3. 1 John chapter 3 verse 8b. Tsamba yekutanga yaJohani chapter 3 verse 8b. 1 John chapter 3 verse 8b. Gaitiverenge. Mwanakomana waMwari akaoneswa nemhaka iyi kuti aparadze mabasa aDhiabhori. Shoko raMwari ipenyu. Amen. Hallelujah. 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 Hallelujah.
We worship you, God. We worship you, Jesus. We worship you, Father. In Jesus' mighty name. Hallelujah. The praise team at Garabasi. Hallelujah. Oh, we worship you. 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 I welcome you all to our Sunday service, 8 March 2020. In the name of Jesus, all those who are watching us live on Facebook, we welcome you. We thank you for joining us in hearing the word of the Lord. I will take again the readings in English. Jeremiah chapter 1. Jeremiah chapter 1, verse 4. Then the word of the Lord came unto me, saying, can you give me a little bass on my mic? Then the word of the Lord came unto me, saying, before I formed thee in the belly, I knew thee. And before thou camest forth out of the womb, I sanctified thee. And I ordained thee a prophet unto the nations. Then said I, Lord God, behold, I cannot speak, for I am a child. But the Lord said unto me, say not, I am a child. For thou shalt go to all that I shall send thee, and whatsoever I command thee, thou shalt speak. Be not afraid of their faces, for I am with you to deliver you, says the Lord. Then the Lord put forth his hand and touched my mouth, and the Lord said unto me, behold, I have put my words in thy mouth. See, I have this day set thee over the nations and over the kingdoms, to root out, to pull down, to destroy, to throw down, to build, and to plant. Quickly dash Luke chapter 4, verse 14. And Jesus returned in the power of the Spirit into Galilee. And there went out a fame of him through all the region round about. And he taught in their synagogues, being glorified of all. And he came to Nazareth, where he had been brought up. And as his custom was, he went into the synagogue on the Sabbath day and stood up to read. So standing up and reading the Bible is biblical. Kumira tichiverenga shoko is biblical. Zviri mushoko raMwari. Jesu chaiye stood up to read the Bible. So utikatoona isusu tisipita stand up to read the Bible, we are rebellious. Unless tichirwara or takura, it's drinkable. Zviri nani zvinonzwisisika. He stood to read. And there was delivered unto him the book of Isaiah. And when he had opened the book, he found the place where it was written, the Spirit of the Lord is upon me, blah, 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 blah. Wonderful. Verse 20. And he closed the book, and he gave it again to the minister, and he sat down. And the eyes of all of them that were in the synagogue were fastened, or were fixed on him. And he began to say unto them, this day is this scripture fulfilled in your ears. 1 John chapter 3 verse 8b. 1 John chapter 3 verse 8b. The purpose. It's out the purpose. Say the purpose. The purpose why Christ was manifested is that he might destroy evil works. Lord God, we thank you, Mangana Ano, for the bread of life. We thank you for the freshest bread from the oven of heaven. We thank you, Father, for your word. We thank you for teaching us the ways of God. Holy Spirit, search God, and give us today
Baba, handisikuya Mwari enticing words, but Baba ndirikuya in the demonstration of the power of the Holy Spirit. Have your way, panzvimbo ino itai kuda kwenyu patende rino Mwari. We give you the pulpit, Jesus Christ. We give you the microphone, Jesus Christ. I give you myself, Jesus Christ. Baba, I am afraid myself can always interfere with your speaking. Lord God, save me from myself. Baba, take away pride. Take away foolish things. Take away tabooness. Take away anything to slow her down. Or Baba, kuba speed to your word. Have your way with Shiloh Worship Arena. In Jesus Christ's name we pray. Hallelujah. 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 Amai Wauyana Maimar Wednesday, you are putting on white blouse yourself. Mwari vari kusetula ma issues starting today. Mwari vari kugadzirisa ma issues. Mwari vari kugadzirisa ma issues. Nangozi ndikuudzei kuti Mwari vari kugadzirisa ma issues. Don't worry. Nas is the start of good things. Nas kutanga kwezvinhu zvakanaka today. 8 anorevera new beginning, kutanga patsva. You are beginning a new journey. Muri kutanga rwendo rutsva. I'm seeing an angel of God. Mune vana vati kurei vakushanda havasati musati mana kushanda. Don't worry. God is using your child. Wamunoti mwana angasava mwana wamakabereka kana mwana wamakachengeta ari kushanda. He is using him to bless you. By next week you will call and say Mfundisi Mwari vandiitira zvakanaka. Musachimba. Groceries is not an issue. Groceries is not an issue. Groceries is not an issue. God is healing your life. Amen. The reason Christ came was to destroy evil works. So today they are cancelled in the name of Jesus. Hamabadiwa, we want the Holy Spirit to teach us mangwanani ano muchiguva chirikuya. Takadzidziswa pakalonjwa theme, the year of great and mighty things. Gorere zvinhu zvikuru zvihombe izvo tisingazivi anova ma mysteries. Without mysteries. At national level, tobva tapiwa theme orodingidira rinoti unfolding the mysteries in Christ. Kurudunurwa nekubhenengurwa nekuiswa pachena nekuiswa pavomo nekuti zvizivikane zvakawanzika, zviri hidden, zviri private, zviri concealed, zviri secret, zviri muna Kristo. Ndizvo zvotadzoka pano sepa assembly. Mwari vakati it's a year of great and mighty things. Call upon my name, Danai Kwandiri, and I will show you ndichakuratidzai. And one of the great and mighty things yataka dzidziswa even late last year, you discover 1st December 2019, mweyamutsvene already of the factors imwe yenzira yatinopinda mukuva nezvinhu zvihombe nezvinhu zvikuru. Ndichikutondera ndakatsanangura muna January kuti there are 5 topics nenyasha dzaMwari. By the grace of God we are going to be taught 5 topics, and inoti ma 5 pillars anotibatsira kuti great and mighty things iite manifest in our lives. Great and mighty things iitike muupenyu hwedu. There are secrets, there are keys. Can I have some keys? You discover kuti chinonzi a key. A key. It's very, very small. A key. But this key opens a very big door. Tikada kutora ma kgs or ma grams. Tino witness kuti key, it might be 5 grams, 10 grams or so. But the door rinovhurwa ne key rinokwanisa kuita away 5 kgs or 7 kgs, which is about 7,000 grams. Inovhurwa nekuvharwa nechinhu chiri less than 10 grams. These are the secrets dziri muna Jesu, whereby tichadzidziswa zvinhu zviri very, very minute, zviri very, very small, zvinhu zviduku, zvinhu zvekuti nyika inoti hazvina basa, but those things zvinonzi foolish
established by the world. There are secrets and great things in the kingdom of Jesus. Now it is said that one of the simplest key yatinoona is very foolish to the world is tithing. Do you know once I say go badara 10%? But now badara 10% mwari anoti, I will open the floodgates of heaven. Ukashandisa NIV, New International Version. Rinoti, I will open. Mwari anoti ndinovhura mazambara ekudenga. Vanhu vakaenda kukariba, unoziva kukariba dam kuna anonzi floodgates. Kana makamboenda paOsborn dam kuna anonzi floodgates. Mazido mazihombe akakura zvakaita shedi ino, surface yeshedi. Mazido anomonitwa kuvhurwa kwawo nekuvharwa kwawo nekuda kweuwandu hwemvura iri mudhamu. But Mwari ari kuti kana ukabvisa chegumi 10%, I am going to cause, ndichakonzeresa kuti kudenga tivhure floodgates. Hazvina kuti ukanamata, hazvina kuti ukatsanya, hazvina kuti ukauya kuchechi, hazvina kuti ukachengeta mufundisi, hazvina kuti ukaenda kuconference. Hanzi there is a small key. What I want from you is 10%. Then the rest is history. Don't know my keys. So one of the keys yakatakatanga last year is discovering and pursuing the mystery of godly purpose. Discovering and pursuing. Discovering kuwana and pursuing nekutevera the mystery chakawanzika of godly purpose muchinangwa cha Mwari. Tadzidza from 1 John chapter 3 verse 8b kuti kunyange Jesu wacho anga ine chinangwa. Jesu haana kungoya panyika kuzongo ita carpenter. No. Tinomuzwa Jesu achizi Jesu the son of a carpenter. Achiita ucarpenter ariko, but that was not his purpose. According to my Maria na baba Josepha, the purpose yekupiwa Jesu ndeyekuenda naye ku green market, vachibatsirana naye kugadzira carpenter, vachibatsirana naye kugadzira mawardrobe. But according to God, zvakanyorwa mubhuku, the purpose yekuya kwaJesu was to make sure the devil is under someone's feet. Purpose ya Jesu chinangwa chake chakati chikuita make sure kuti Satan nemadhimoni ake ave pasi petsoka dzevanotenda. But mai Maria na baba Josepha pavaiona Jesu vaiona mubatsiri mucarpentry. Unfolding the mysteries of Christ. Kuti chii chakawanzwa muna Jesu. Chakawanzwa muna Jesu was he was a savior. But zvanga zvakaputirwa nekuweza mapranga. Zvanga zvakaputirwa nekugadzira mastools. Zvanga zvakaputirwa nekugadzira wardrobe. Zvanga zvakaputirwa nekugadzira mabenchi nemapews. Musinagoge mazuva acho tinotenda kuti Joseph maybe anga ine contract nevakuru vechurch yekugadzira mabenchi emuchurch. But handiyo purpose yakafambira Jesu. Jesu he had a greater vision. Murikuona here hama wadiwa pandaitaura apa ndikungoita rewind kuitira vamwe vedu vanga vasipo pandakashumira. Hama dzangu ndaitsanangura ndichiti baba namai vedu they were not enough kutipa purpose ya Mwari. Are you with me? It was secret iripo. Tiri kuda ma great and mighty things. But my great and mighty things ane ma secrets awo anofana kuitwa kuti ti access. Ndikatuma one of you to my home. Ndikatuma any one of you kumba kwangu. Mukasaenda ne these keys. Apana chamunoita. You can be there, motorwa mafoto makatsikirira door, motorwa mafoto makatsikirira mpopo, motorwa mafoto muri baloni, but you can't get into the house. Those atiri kuita maKristo kuti tinouya tichiita zvese, tichidzi mufundisi nechigadzwa, tichipuwa masutu nechiombererwa, but I'm not getting the secrets of God. Saka gore rino icheye where we are going to unfold kurudumura. So that we get the great and the mighty things. Zero zihombe, zero zikuru, that is zine zakawanzika. A door has a key. Prosperity has time. So now, how to discover, how to pursue godly purpose. So they are not enough kutipa identity. Without identity. It's about identity. Abana unozozwa Jesu. Not be very good. Hebrews 10 verse 7. I want to teach today. My Jesus. Asina Bible.
Hebrews 10 verse 7. Hebrews 10 verse 7. The verse 9. Wonderful. So now, here that one. English, then said I, lo, I come in the volume of the book. It is written of me to do thy will, O God. Church, did they say? Until lo, I have come, as it is written in the volumes of the book. Yes. Jesus alikutisho ndakauya sekunyorwa kwazvakaitwa mubhuku deripi Isaiah 53, the suffering servant, Isaiah chapter 9, the wonderful counselor, the prince of peace. Zvanga zvakanyorwa kudhara. So chinonzi purpose yaMwari, it is a prophetic manifestation of God's agenda in a person's life. Like that in a boat, can I project a screen? Chinonzi purpose yaMwari, zvinhu zvakataurwa naMwari kare kare zvikanyorwa mubhuku rinonzi book of life. Zvinodozouya zvozotsvagiwa zvodiscoverwa zoteverwa nhasi zoitika tobva tatizvo godly purpose is manifested. Shout, I hear you. I hear you. Shout, children's ministry, I hear you. I hear you. So Jesu zvaakauya kuita zvanga zvakanyorwa. Saka series inei teaching inei hamaoniwa toda kuedza kunzwisisa kuti Mwari ndiri pano satendai, Mwari ndiri pano saAllen, what's your godly purpose? Nekuti tikaziva godly purpose tapinda mu great and mighty things. Timoviva. Saka azvisi abracadabra. Church, are you listening? Kupinda mu great and mighty things haisi abracadabra ba. Dzitori tsoro dzakarongwa, but zvinonifadza handisi tinoronga. Oh, Holy Spirit. Romans chapter 8. It out I will be great this year. It out dinokura gorerino. It out dinokura gorerino. Is what Romans chapter 8 verse 28. I feel the anointing. Reggae mama. I feel the anointing. Verse 28. What be my kamaya? Reggae? Tinoziva kuti zvinhu zvose zvinobatirana kuti zviitwe zvakanaka avo vanoda Mwari, avo vakadanwa sezvaakafunga. Verse 29. Verse 29. Nokuti vaakaziva kare ndivo vaakatemerawo kare kuti vafanane nemufananidzo womwanakomana wake kuti ave dangwe pakati pehama zhinji. And we know that all things work together for good to them that love God. To them who are called according to his purpose. It's out his purpose. It's Jesus. Which means change is right. Zero words now. Vasiri mu purpose yaMwari. Vasiri mu purpose yaMwari. Zero reva opposite zero azibatani mukunaka. Enda nangu mwe kwanzana ndinaira ndo akaparadzana nasi. Ndinaira umwe. Zviri kunzi all things work together for good. Kune avo vakadiwa naMwari vari mu purpose yake. Zvoreva kuti iwe neni tikasaziya godly purpose panoitika zvinhu hazvibatani mukunaka. So paunofirwa kana usiri mu purpose yaMwari hazvibatani mukukunyaradza. Paunoshaya mari hazvibatani mukukunyaradza. Mwana paasingaroorwi munoziva pane pekuti kana uchiziva uri mu purpose yaMwari kunyangwe mwana akanonoka kuroorwa you know kuti law it is written in the volume of the books that mwana wako anoroorwa nekuti I have time of God. Yes. Munoti masickness these things hazvisi pachena. Ndosaka moswera amen. Hazvisi pachena.
kana uri muchinangwa chamwari hanzi zvinhu zvese zvinobatana mukunaka. Saka vanhu paona kuti zvakakurembera, vanhu paona kuti zvakakukiya, vanhu paona kuti iwewe uri patight, but as long as I know ndiri mupurpose yaMwari zvinobatana mukunaka. I want 2 or 3 people. It's one. Mukatarisa mukoma anonzi Daniel. Daniel paakaiswa mugomba reshumba aizviziva kuti ndiri mupurpose yaMwari. Kutoya kuBhabhironi zvakarongwa naMwari. kuBhabhironi 70 years captivity hainge isiri ndau zvanga zvakarongwa kare. Saka ndanga ndiriwo mupurpose yake. Vakasarudzwa vafana vakagwinya vane intelligentsia, ndakaonekwa ndiri amongst them. Ndizvozvo Mwari wandinonamata zvakanyorwa in the volume of the books kuna vaKoronike kuti ndikavhura mawindo ndikanamata ndakananga Jerusarema. It's a secret. Munamato wangu unonzwika. Saka kunyange vakanditi vanondiisa mugomba reshumba, but there is a Jerusalem to answer my prayer. Understanding, intercede for understanding, negative understanding with God. Open my eyes. I want to get this thing. Namata itamwari vura ifunga dzangu. Visai funga dzangu kumba kuchingwa. Visai kumba dzangu moto. Visai funga dzangu petrol station. Oh God, open my eyes. You don't think I hope. Yes, he can Jesus. Thank you. I'm now the devil had to the church is the resurrection. Devil not the man who went to church. Won't go good ever down. Your life must change while we go to church. But there are secrets. Can you see I know moto only busy. Hebrews na Deuteronomy. I know God is a God of consuming fire. I know it's not fire, but it's something which is nice. Are we together? Are we together? Are we together? And who have been foreknown by God, they are predestined by God. You know the predestination. They should go to Mariwaka Uyaku, Penny, where you walk up in Raguno. Auya Pera, Penny, what in the Animal? Wabu talk, I go in that day as a damn Lubra Maivaki, that's on a Jeremiah. Quagumudana Tendai, Quagumbama titles, my offices, they anointing, their ministry, their calling, they must season, as a damn Lubra. Mata bado sosanga na Janas Mwari wanga to peza kutara nekuda kwa Tendai. So Tendai bado pinda mudumbu Ramatha Mwari anotaiwa iwewe already have sanctified you. Nakakuisa pasite uli wangu. You are a prophet. Before one wagarambas wamudana kuti prophet, God had already ordained. There was a predestination. I was known before I was born. Nakazika on Santa Barwa. So babaru wangu anane basa. Because Panaka is just a double Ramai. Those are Jesus Akabaru Menja. But we never Akabaru I was the King of Kings. Sakadanga is not capacity or destiny and tenacity. You could change a title ya Jesu. You ever change a title yako. Wakata Kuzimu, Obede which is Hita Mudiki. Wakata Kuzimu Fumi which is Hita Murombo. Wakazu so you know Hita Pasne. Panaka Kupanepo, Panaka Kupane Pepos, Panaka Kupachinangwa. But today, the Exotana Memono, could be Hebrews 10:7. Zakanova in the volume of the book. Could in the Koya Koita Kudaka Baba. Matrimony, sorry, ya sorry. Never purpose ya Jehovah. In the Kirimu Hombe, shout yes. Yes. These are secrets. And let us intercede. Because the devil had been put in one party chokwadi. Rasaroga Musomgua. As you could be Papo, what was the secret? Makristo takamanya. Nema Sunday school stories. Nema Bible stories. Takamanya. Name tree of life. Tree of good and evil. Takamanya. Nema cartoon and Bible. But when who is stagnant. But my secrets, they will take us to great and mighty things.
takafamba tikatsanangurirwa, right? Kuti purpose zvinorevei. Ndangomutsa moyo wako. Purpose zvinorevei. Intent, reason, cause, mission, assignment, mandate, and charge. I'm just recapping. Tikapura tikoyamba na godly business. Tilerengere Luke 2:49. I just want to recap Makataria Katu. Luke 2 verse 49. Luke 2 verse 49. Masha Kataba Katus. Misha Kataba Katus. Verse 49. Aha. Akati kwavari, makanga muchitsvakireiko? Makanga musingazivi kuti ndinofanira kuvapa zvinhu zvababa vangu here? Are we together? Did everybody go? Baba very excited about something more to Luke 2:49. It's why chirungu zvachinoita. Uyada kubasa kwa baba wangu. Luke 2:49. King James Version. And he said unto them, how is it that you sought me? Nay, which in the tracker. Don't you know that I must be up and about my father's business? Saka purpose I business ramwari. So kana uchiti yo purpose yako ngekuita madhiri uchiba woti ati Mwari ari kundropafadza, you are lying. Kamwe chete patoita chivi mu business ratiri kuita, it's no longer a godly purpose. Hatisiri chinangwa chaMwari. Tinozviita nditi ndavhara munhu waenda mama zvinonzi kufamba baba ukamboenda kubasa kwavo chete vanodzoka nemari, but havasi kuvhara vanhu here. It's not godly business. Amen. So number one, chatida kudzidza nhasi pasubtopic inoti the nature of godly purpose. The nature of godly purpose. Who knew? Wechinangwa chaMwari ita who know. Ita who know. Children's ministry ita who know. Naitira who know. Naitira who know. The character, behavior. Hama dzangu godly purpose. Zinangwa zvaMwari zvine character. Number one ito yatanzwa, it's holiness. Kana uchida kuziva kuti chinangwa chandiri kuita chinangwa chaMwari here, cheka the holiness. Ukashaya utsvene, ukashaya kuyera muchiro chaMwari, it's no longer godly purpose. Timoweva mopa. Hama dzangu nyika yaora. Kune vanhu vanotoshanda kumabasa. Vanotoziva kuti pavanenge vachishanda isystem yehuori. And iwo vachotori included. Unotoridawo shift iro rehuori. Kutoziva kuti kana ndiri mushift naananhingi pakakaluritswa $100 tiri $10 ngeyangu. And iwo unofara because hausiriwe uri kuendi kunozi chiti pai. Iwo unongori kumareceipts. Asi unoziva kuti chingopedza shift chete uya anouya chinoti yakoira. Munozviziva kuti pabasa panogadzirwa chinhu chisiri chepabasa nematerial yepabasa. Amusati mambona munhu achirima maruva ake pamba paari kushanda achaatengesa pasaidi pemurungu. Achitokutora kuti mazano zviri kundifaira kubasa kwangu zviri kuita, mai achitotora kuti amazano kubasa kwangu baba zviri kuita, ivo vari kutengesa materia kana kuti mapetunia pamwe chete nemapetunia ashefu. Anotofamba ndake mapetunia kupinda ashefu. Saka one hunhu, one character, one behavior yatinoziva nayo, the color, the complexion, the texture yekuti igodly purpose here utsvene. Vangani vedu vari kuita real package hupfu chaiwo wakautenga ari ma5 kg unoenda kuita real package oita ma4.5. And unoziziva kuti vanhu vatema kukitchen kwedu hatina mascales. Vanofunga nezviro kuetiquette and grooming vakadzidziswa kuti mukitchen muite maskero. Mupote muchipima
munotengeswa hufu 4.5 kgs and muri rudaitira mufundisi mazvano zvinotitira economy irotitira baba vari kupeka hufu but you are repackaging muchipa vanhu zvinhu zviri zvekuba muri kwabira mwari anotaura kuna prophets kuti I hate ndakavenga dishonest scales. Umwe nyama chaiyo ari kuuraya mombe yake haana kutumwa nemunhu but pakupengeja ma 5 kg yavo unozoona wasvika umboti 4.7 i4.5 4.2 dubious. Haisi godly purpose. Church, are we learning something? Church, are we learning something? So one nature, one complexion, one personality. Yekuti tizive kuti izvi ngezvaMwari ngatitarise holiness. Number 2, nature yaMwari, sorry, godly purpose, purpose of God. Number 1, inogadzirirwa dominion. Genesis 1:28. Oh, Genesis 1:28. Ukaona chinangwa chauri kuita chisina dominion ukuru kana kukurira, there's something wrong. Genesis 1:28. But 28. Mwari akavaropafadza. Sorry, 26. Genesis 1:26. 26. Mwari akati, ngatiite munhu nomufananidzo wedu akafanana nesu, ngave nesimba pamusoro pehove dzegungwa napamusoro peshiri dzedenga napamusoro pezvipfuwo napamusoro penyika yose napamusoro pezvipenyu zvose zvinokambaira panyika. Wonderful. Let us make man in our own image and likeness, and let him have dominion. Itachikuriri. Can I have a little volume? Itachikuriri. Purpose ya Mwari inoonekwa nekuti une dominion. Ukono uchiti urikuita chinangwa chaMwari uchigara wakatsikirirwa, and sometimes re-look at what you are doing. Yes. I'll give you an example. Unoamba business muna January, unosvika muna December hauna kana breakthrough kana one. Instead yekukura une zvikwereti, and instead of zvikwereti wamuchimbatwa, re-look at that agenda. Mazhinji maKristu tiri kugara muzvimbatwa. When you are having a business like that, it's in a dominion, something is wrong. Higher purchase isikaperi yacho, higher purchase udzi. Wakasopuwa chiro kutenga every day or per week or per mwedzi or per 6 months unobhadhara installment, but nanhasa isati chapera. What's the problem? It's not a purpose of God. Church is quiet. Number 3, how do we know that this character ye people see, unwe people see, unwe chinangwayo ndewa Mwari? Multiplication. Multiplication. Tunaona mana Genesis 1:28. Yadanda riwe. Meaning guy, we are going to see 2 points there. Verse 28. Wonderful. Mwari akavaropafadza. Mwari akati kwavari, berekai, muwande muzadze nyika, mubate ushe pairi, muve nesimba pamusoro pehove dzegungwa, nepamusoro peshiri dzedenga, napamusoro pezvipenyu zvose zvinokambaira panyika. Wonderful. Godly purpose. It brings fruitfulness. Fruitfulness. Kubereka. Wakatanga huku, but nanhasi hausati wadzora capital yawakatanga nayo. Munhu wacho wakungowawa every batch rehuku unotomba 5 because you are failing kubhadhara capital. Makatodowirana kuti no paunotora huku pese unongomba 5. Kwete 5 kudzora capital, 5 dzemavhara muromo. The devil doesn't want us to hear these messages because don't not think idura muzita ra Jesu. I will be free. I will be free. Clap your hands for the Holy Spirit. Fruitfulness. Do inotaurwa na Jesu. Jesu anoita ascribe, anorovedzera a full chapter, John 15, achitaura fruitfulness. Garai mandiri nemi mamuri ndichauya
ndo pakagumira chechi baba. Hapana kushaka kugara muna Jesu, but whole chapter is now going to remain in Jesus. Man, if you remain in Jesus, you will show that you are in Jesus by fruit. John 15:8. Amen. That's not by baby. John 15:8. Very good, am I? Yes, 8. I love the Holy Spirit. Baba wangu wanokudzwa naizvozvi kuti mubereke michero yakawanda uye mchava vadzidzi vangu. Is why here is my Father glorified, that you bear much fruit, so you shall be my disciples. Baba vangu vachakudzwa kana mukabereka zvibereko zvakawanda, ndizvozvo muchanzi vateveri vaJesu. Saka the moment yatinoleka, lake is not our portion. That the lake is not our portion. Mapisarema 23 verse 1, Jehovah ndiye mfudzi wangu, hapana chandinoshaiwa. Mapisarema 84 verse 11b, wakarurama hapana chaanonyimwa nedenga. John 16:22-23, kumbirai kari kuna baba vangu vari mudenga, chose chose chamungada vanokuitirai, rufaro rwenyu rugowanda, uye mupe mbiri kuna Mwari. Saka kushaiwa it's not chikamu chekwangu. Secrets. Muchava vadzidzi vangu kana mukava fruitfulness. Church through design. Rumanya. Did say? But I'm not mania because we are farmer de gabana zinobatsira. We need to have an impact in our generation. We must change our community. We must change our city. We must change our nation. Shout our nation. Knowledge. Chimwe chechi 5 chinoratidza kuti tiri kufamba mugodly purpose. We fill the earth. Go and multiply, be fruitful, and fill the earth. Ndinotaura ndi Jesu, ona Jesu anonga kongozitadzikisa. Tiri kuna Genesis pakatibereka naye muwani, anouya pana Matthew 28:19. Zvazi ndizvozvo naizvozvo endai kunyika dzose mundogadzira. Bible rikutapira kana vhurirei Matthew 28 verse 19. Muone zvikuita mweya mutsvene. Tuna NIV. Ane NIV ngavere. Ane NIV. Matthew 28 verse 19. Da kuti muone church and bhuku kuti Bible unoritenga basi this time because rinotapira. Makuta makataba yakata. Zetete ikosa mangata pakashuka barakata subaya. Oh God, open our eyes. Matthew 28 verse 19. Very good. Therefore, go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit, and teaching them to obey everything I have commanded you, and surely I am with you always to the every end of the age. Make disciples. Now therefore go and make disciples. Therefore go and make disciples of all nations. Make disciples. John 15:8. What about 0? Ye disciple. Disciple munhu ane fruitfulness. Saka Jesu waita kutaura kuti go and make people who are fruitful. Which means Jesu akangoya kodzokorora Genesis chapter 1 verse 28. Vangoti Adamu yauya wakatadza. Wakabva godly purpose, ye fruitfulness, multiplication, then making disciples. Inini ndakauya ndikaparidza ndikati garai mandiri muite bear fruit. Ndizvozvo ndakuenda kudenga. Imi neni. Go and make people who are fruitful. Endai mogadzira vanhu vanobara. Saka purpose yedu yangu yako kana isina fruitfulness, isina profit. Let's check again. If inanditendi munhu anongoya kuimba kupriest upenyu hwake uchiramba hwakadaro nokuti Jesu akati when you remain in me you will be fruitful. Pane zvimwe zvinhu zvinofanira kushanduka nekungomira papraise. Hallelujah, hallelujah. Siya kubonga ngosithe
Hallelujah. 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 Siyakubonga Jesu. Yakubonga. Ongosije. Nekutipanya fruitfulness. Saka godly purpose chinangwa cha Mwari. Chikasawane fruitfulness. Check your record. Mutabani don't check your record. Mutabani don't check your record. Ama wadiwa takatizisana. Takatizisana ngata sekono takatizisana. Kuti gore rino tenga diary, tenga countable. Recover zvakanaka. Nyora kuti 2020 resolution. Chinyora kuti number 1 chakati, number 2 chakati. Saka pataka kusvika kupera kwa March. Check fruitfulness. Pane zviro zvakanyora. Tinozozona manje. Wait for me guys, wait for me. Don't hurry. Ndopa unoona manje kuti iwe neni atina patakanyora. Unosema Kristo tinoda kuita hondo na Mwari sina basa. Atinyori ma verse, atinyori ma resolution, but tinongokomera Mwari wacho ripi. What have you done? Jesus, what is law? It is written of me in the volumes of the books. Church don't know say it. But in the movie the church, but it's so. Right. Which means Jesus. Can I have Bibles? Can I have Bibles? Can I have Bibles? Bibles. Can I have Bibles? Which means Jesus was saying, Muna Hebrews 7:10. Sorry, 10:7. Mukavula Muna Genesis, I am there. Now, Genesis 3:15, you know, the seed of the woman. They were talking about me. They were talking about my purpose. It's in the volume of the books. Kuti Bible is a library of books. It's a compendium of possibilities. It's a compendium of possibilities. You know, the Bible it's a library of books. You know, the Biblios or Biblia. It's a compendium of possibilities. So Jesus, if you check in Isaiah and Akanyova, my purpose is written. If you check in Hosea, my purpose is written. If you check in Mika, my purpose is written. It's also Atina Chatakanyora. Monozia ule naro na maruchiti 2017. Baba ndaka profit wadikati zakati. Baba 2016 mugomo makati fair kuvesi rakati. Baba muna 2015 bani munu wamari wakati zakati. Baba makati rotesa muna 2018 vesi rakati. Baba, it is written in the volume of the books. Where is my miracle? We need naro na mari because we need something written. It is written of me in the volumes of the book. I have come not to do my will, but to do your will. Problem yenu ma Kristo. Tiri pasipeswa. Why is it chitivara? Misa kandushi amanga tete na kandwa. Hanzi. Ne is it chitivara pasipeswa. We come pasipeswa kwa itazuru zenu. Toda zopinza Mwari kuzuru zasi. He could not write with law, and you've come to do your will. Because the will young man, yes, a Jesus like a carpenter, Jesus like a savior. Remo Zonda Kataba. Those are between 30 years. So don't need that order. So don't need that community. I don't see a carpenter. I know in the Jordan. I know the John the Baptist. It is written that you should baptize me to fulfill righteousness. Could do that so that I can start my ministry. Amabadiwa by the reason it is what an asi umemulugasi muke ati baba zapera dabla kita chinangwa chamagadi tumira pasipeswa. There is a godly purpose. There is a mystery. Tore babadi Mosia. Wonderful. There's a mystery. There's a mystery. Saka ukaona chori kuita chisinga kwani ukaona chori kuita chiti pepo shama chisi kukwana Bible chisika qualify wi no vanodaro chisinga qualify wi le Bible ziri outsotsi regera but mali tinodeza kumini fighter kunyanga ne crash program uya imono bafadze imba yangu yakapedza kuwaka. So we did the house opening. Makapeta what is dinner Zekuba. We did the house opening. Go open a nani. Who started with you? Go, could you walk a tanga?
Makristo hatityi kushandisa church, kushandisa Jesu. Munhu anobva nemurume wako waakaona uko achitaurwa nhasi tanzwa kwaakatendeuka vanodhonzana nesadzu rake kudhonzana naro baba ropafadzi hatiropafadzi kana wakatomeita chanzi yekuzwa ndinoramba avekare tinokuregerera because asati aziva tese 8:70:28 inoti mwari wakaregerera nguva dzekusaziya because nesuwo tandisikazivi but kana uri kuridzwa precious stone uri kuridzwa man of integrity ndaramba kuti dhonzera sanzu that we bless them because they are not written in the volume of the books. Zvana zvinhu zviri written in the volume of the books. Zvakanyorwa zvichinzi. Yose wameona Jesu paita competition mimi papa pairwiswa na Satan. Haana kumotora chimwe chiro wakati zvakanyorwa zvichinzi. So uri kuita purpose yakanyorwa papi? Number 7. How do we know that you are doing the nature of the godly purpose? My Jesus. We are perfect for our purpose. Perfection. We are perfect for our purpose. Kana uri kutsvaga purpose yako uri perfect kwa hii. Usangozvitarisire pasi ma utori perfect. Kana waiona uri perfect. It's why kana. Esther. Na Queen Vashti. Esther chapter 1 verse 10 to 12. Mande tende. Rikete bayakatwa. Vresto braka sabakato. Warabushende de. Kipato sabakata la kasukaba. Esther. Chapter 1 verse 10. Esther chapter 1 verse 10. On the 7th day, when the heart of the king was merry with wine, afara nekudhakwa, he commanded Mehuman, Bizat, Habuna, Bigda, Abugada, Sabratara, Sakasameno, the 7 chamberlains that served in the presence of Ahasuerus. Verse 11. To bring Vashti the queen before the royal people, to show the people and the princes her beauty, for she was fair to look on. Verse 12. But when Queen Vashti refused to come at the king's commandment by his chamberlains, therefore was the king very angry, and his anger burned in him. Now we will talk about Vashti chakamupinza muumambo kuti awe mambo kati kunaka. Nei kuri kunaka because tinozozwa Esther achipinzwa. My good Lord Jesus, my way hangu. I love the Bible. My way. Hey. Jesus. It's why Vatican. Let's go into the word of God. Now to where the Esther. Chapter 2 for kuziva. Esther chapter 2. Esther chapter 2. Verse 13. Verse 13. Zvino musikana akapinda nomutoo akadaro kuna mambo. Uye chinhu chipi nechipi chaaida aichipiwa. Kuti abude nacho paimba yavakadzi apinde mumba mamambo. Aienda madekwana. Okay, I want you to read verse 12. Verse 12, yeah. Verse 12, yes. Zvino dzoro romusikana mumwe nomumwe rakati richisvika kupinda kuna mambo Ahashveroshi. Kana aitirwa zvose nomurayiro wavakadzi mwedzi ine 12. Nokuti mazuva okunatswa kwavo akapera kudai, mwedzi 6 achizora mafuta emura, mwedzi 6 zvinonhuhwirira, uye zvimwe zvinhu zvokunatsa vakadzi nazvo. Inzwai. Shona yabuti inzwai English. Therefore a girl's turn came. By we are 10 year mwanasikana kupinda muna mambo. Hanzi complete 12 months of beauty therapy and cosmetology. That is a Bible menu. That is am I lying? This one is written. Child with cosmetology, the beauty therapy was to imitate Queen Vashti. Nekuti Vashti wanga akanaka taverenga. And she was fair. Ukano Bible chiti fair. F-A-I-R. Rigori is really decent, really beautiful, charming, elegant. Do you know what David did? You are fearfully and you wonderfully wakanaka made.
Because they are fearful women and they are wonderful women. And they are both good. Fearful. They want to eat you, but they are fearful. They are made. Saka Esther is why Hansi Queen Vashti Maramba. That would be saying I would the purpose yamari. Yaka kukwanira, you are perfect for the purpose. Who's actually showing? But by the preparation. So that for 12 months he was putting my avo. He was putting hufu. He was putting my kaka maziso. He was putting foundation 1, 2, 3, 100. He was putting foundation 50. For 12 months. It's not types of whatever. It's written. So that's the treatment prescribed. It's why prescribed, it's not prescription. It's not a prescription. So a godly purpose in a prescription. You go to ukasaita prescribe. Aukwani zikanzizo of mura, perfumes and cosmetics. Don't only one day what do you want me to do for you? Preparation. Godly purpose regardless of your past. But the preparation, the prescription made here suitable. Godly purpose. It is a prescription territory. Mama Virgin Bible. Mama di Makata waida baiti mu harem. HAREM. Maganga muri mu beauty therapy. Maganga muri mu beauty parlor. Megu gati kwa kuti aite fit. Kuti bano mbira pamberi pa Queen Vashti. That is a godly purpose yekwa mukati wa mambo. Because it was written in the volumes of the books. Kuti achaita mukati wa mambo. But there was a prescription period. Seat of Champions Assembly. It is a type of prescription. My beauty will come one day. It is a type of Shataramande. Prayers. It is a type of prescription. It is a type of harem. It is a type of cosmetology. Moota ndia Hazara Swango, Iba yangu ndia Hazara Swango, mchato wangu ndia Hazara Swango. Mamdone ni chibata 21 days. Musa niseka kana ndaona, ndapere seka mwiri. Bati pamu yangu ni muhombe, nekuta I'm preparing. Arobo soto na mashatara mande, ribraka to sobra hati. Dosa kwa chona the devil. Anakuruhisa kututenge Bible. Nekuta anosia kuti in the Bible, you are going to see a blessing. Luke chapter 4 verse 17. Jesu anoni panaka vrama gwaro. Ndakaona pakanyorwa nezve kuda kwangu ndizvozvo pane zvakanyorwa nezve kuda kweupenyu hwako zvisiri zvavaroi zvisiri zveng'anga zvisiri zvamadzinza handifanani navana tete kusarorwa handifanani navana mai kuramba-ramba handifanani nababa kuramba wakatsi handifanani nasekuru kuchiva handifanani nambuya kunyima handifanani natete kuita hasha ini ndakanyorwa mubhuku my purpose, my nature, my complexion is to go forward in the name of Jesus. Raparoko sobeta. Rerereremo sataramanda. Namata kuti mwari musanisienda kadaro. Namata just a second. Namata kuti mwari musanisienda kadaro. That is a prescription room. That is a prescription hospital. That is a prescription clinic. That is a prescription cosmetology. I want to go. Yeah. Oh, those are strings now. Baba Kushabata. Zebranda Sakata Yukatama. Riro Masakatabaya. Everyone under the sound of the Holy Spirit, you'll never be the same again. That devil is a liar. Any demon sent by Tuboino, could the Shokorama listen weekend? I pierce you by the double-edged sword of the Spirit. I command you to leave this house in the name of Jesus. We are greater. We are greater in the name of Jesus. Number 9.
Number 8b. I want you us to read Genesis 2:18b. Genesis 2:18b. For that one, you are suitable. I was you are suitable. The cosmetology, I am suitable. I want you to hear the word. 2 verse 18b. Ndichamuitira mubatsiri akamukwanira. Ndichamuitira mubatsiri akamukwanira. Verengai paverse 17 pacho. Pa 17. Asi muti wokuziva chakanaka nechakaipa usadya. Nozuva unoudya. Uchafa zviro kwazvo. Then verse 18. Verse 18. Jehovha Mwari akatizve, hazvina kunaka kuti munhu agare ori oga. Ndichamuitira mubatsiri akamukwanira. Women walk vakati, you are a suitable helper. You are enough for your husband. It's only the devil. Anoita kuti vana baba vafunge kuti wakaonda kana kuti wakadhafukisa vapinda muma eyes kuvapa ruchiwa. Wononga chiri fearfully made chiri nane pane kari wonderfully made ruchiwa. It's not the purpose of Jesus. Eta roko maza pendo perakata. Wotenge kuona kusiba munga kwakashata kuchuka ndo kwakanaka. Wotenge kuona kuchuka munga kuona kusiba ndo kwakanaka. Lustful eyes are a purpose of the devil. Kana ndo mungu wako I pray for you. I pray for you. I'm going to I pray for you. Elder, those are coming to the church of Jesus. Wakati wanorekedzwa machuya veka because the devil had to ask him. Come. Even can I tell you talk about godly purpose, yaman? Can I tell you talk about godly purpose, yaman? Marari kuti uyu for the purpose. Purpose yakasigiwa uyu. Paakatomba parumbavu pa Adam. She became a godly purpose. Yanzi ine chinamba chakoyo ngechekupedza loneliness. Yazazi murume angari lonely. Kutaye mari yake na zebra zvakaskaita. Kutaye mari yake na shumba zvakaskaita. Kutapota achipfekedzwa na asatsoko zvakaskaita. Kutapota achigedzwa negoko waidyiwa. Because I want to make a godly purpose which is suitable, which is helper means for the purpose. You would Adam akwanise kuonga mwari akakwana bafu yake yadzoka. Those are the Satan achina kudisturb achina mato mu church. Anonza vakadzi vakaona mu church vasina anowabatsira. Because I fona kubatsirwa kumbingende shondende ira ba zvakatosi ndindi. Waida kubatsirwa kuna mata asi if if waida kubatsira Adam torumbidza rizitare wona tote daku. Because in that purpose, the group is about. But I need to remember Aaron, Huri, and Moses. Here is the solution. Totena, Akunaka, Ona Totena, Akunaka. I would have a straight and a matraita far of Godora Massa. We got the matraita, Ona Bakatoma, Namatraiti, Musaneka Baba, Robako Sabana, Musaneka Baba, Musaneta. So Satan knows the secret. That's why he lets men not to come to church because he never help us. You have no one to help. Worship haikwani kutsamara pauya murukatsi anobatsira murume. Ndotso kuchona murume anoyaika ku church anostruggle. Unataka mtemo kuti munhu aiti elder kana miri jeke sinomira munhu ungashingirira but we want to see the man. Chiti zara vakadzi vasina varume tinoenda zvinofamba tinoenda kudenga but pane zvimwe zvinhu zvoti hazvina kunyatsokwana. I'm not being gender or male chauvinist, female chauvinist, whatever. No, I'm not into that politics. I'm speaking biblically here.
You are fit to help your husband. Yes. Ah, kunotosiya imba yako kusiyira rizipa. Ah, usode. Wapasitari say, check yourself for the mirror. Check yourself. What am I going to? I have been to the cosmetology like Esther. What thou mascara? What thou foundation? What am I going to sit at a church? Could the pano be the pano tuona? Can I do notice so far? Tagano design. Rabalagatosia Mandarabatana. Can I notice a matemano no kitchen? I don't Tagano this a perfume. Who is smelling nice? As only it's me. I want to tell you about godly people, sir. Most of us as men, most of us as men, but you voice show good to notice the room of start to not see what to do. You are hearing a voice. It's the voice of the devil. Today, let men be liberated. One day, I want to teach you things here. Come. Come with your chair. Now he has suitability to God his purpose. You will discover. Baba kaenda kubasa. Neighbor wao pa deska. Or wanida wese kuma rounds or whatever. Unoza wachikomera. Anazo ziri nani? But kumba matata kunotisa weweni. Ichofani. Yeah. I'm telling the anointing in the house. Who not discover my stockings? My stockings. And who have cats? I am the to take your matter. Wako, wakati you want discover my stockings. Timori no nasi no batamoto. Nebula sita Jesu. Ukati hadiwe. Akakamira pepo sifuna mkazi. Kuimba ya Jehova. Sita Jesu. Barume. Kati pone. Unozwa malunch offering. Kuna munwe kubasa. Ne anobika sasa badalona yake. Na anotengisa mafrisi. Na anoita zanoita. Unozwa baba basino wakasindura sewene. But you offer lunch, kuno mkazi. Bage wasira tora. Kutiteka ima venti moja sasa badala. Wako katesa kama start. I believe the anointing in the household is better than the all you do is I don't drink from. They tell the body figuring no parents to us. But you not take it a moon lunch. You 50 pot every day. Fire on you. I know the godly purpose. How did she meet my needs? Biological, physiological, reproductively, sexually, fantastically, physiologically, theologically. She meets my purpose. Did not discover the mysterio. The Church of Jesus will never be the same again. You want to know what you thinking of Zambia, Sunday was Kati Babaripo. Look at the way that one. Think about the godly purpose. Now who cares about sorrow? Nine of you, Zamagana, which in a case, never grew up a pepper, the Siena Matara. Hey!
Kuweza. Kuleze hii. Baba maripo. Iwa suitable cosmetologist. Kuno kudema blanket kozanga kubika. Hey, wakeza hey. Oh. I love you by the love of Jesus. I love you by the love of Jesus. Men have a purpose to love their wives. The wives have a purpose to be suitable helpers. Vana tokibatira kudya mari yavo. Yedu. Yedu. And you people body, but you don't go in that one. But you don't graduate to greater glory. She becomes the custodian of all mysteries. Your cars, your houses, your bank accounts, and whatever. Those numbers are. I don't like the custodian of all hidden many secrets. Urimo box unofuta wadii wadotana ati which we care. Wako siya lema chiro kuda my boy aizo zime shida nozo kwenda mtisia bana. Because if it has that with your yako mari, it don't nakase. So pauno for under with a revenge. It's not very tetena. Mare. Ipapa wendi munenge yoro something the road chitendera bakubara wakafuta. Who chipama na chuya na flowers. Achita abeni bai batawe na flowers. Ananga chita 20 US. Na ya kitu muzorore muruga. Au sorry. They are helpers in Bible. They are fit, they are ready, they are equal, they are suitable. Should the someone should be from one grudge, but when she would say, upon we all from we all very sweet. You all sweet upon a man with bitterness, and the paprika, and the piri piri, and the pepe. They are now wowie. My wowie, Baba wowie. God remembers. And this is what I tell you. Next Sunday to anyone who remember. Kutiza hunu. Chinangwa chamwa. Chinangwa chamwa ni chine hunu. Chine rutiko, chine dignity. God the purpose man na kutusa wasiye wataure chimichi batimani. Makazi suitable helper. Chona kuhelpiwa murume akagadzira ari ho RAW. But mukati ari refined akazotorwa pamurume. Varume chavasina vari ho unoza choto chakakangashira chakakangashuka zvakaenda rafu ndozvakaita varume. Vanoda iwewe ne fine sweet voice. Kuzwa uzvi sweet from your mouth. Talk sweet things to your husband. Zita rekuti darling harisi zita rembuka bandiri munhu. Rinozi hani rekitsiba ndere munhu. Kiuti harisi redhongi ndere munhu anozi mukadzi. Mudzimba dzevanhu vasingazivi Mwari vazhinji vedu isusu. Mazita ivo haazikanwi ukanonzi kiuti unotarisa chikatsi kuti chafura nepamini chinoyo. Don't make me thank you. I don't know who I'm talking to. Darling, sweet, beloved, honey, chocolate. Did you feel phone? I'm not going to make you go back to wifey. Can I tell you four? Back darling wifey, sweetie wifey, honey wifey. I get that four. What the chocolate? Fundi kubata fundi pakasifa zita remurume pakadzi vamukuwa.
Baba munodaro shoko renyu kuti uyo ane nzeve ngaanzwe izvo yaanotaura. Mazita Baba ndekuti dzikinura nekuda kweshoko renyu. Makadaro kuna mapisarema mukati makatumira shoko. Iro shoko rakatirapa. Rikatidzikinura Baba kubva kumakuwa. Izvozvo mamarriage anga kumakuwa, marelationships anga kumakuwa, mayouth anga kumakuwa, children's ministry anga kumakuwa, vafundisi vanga kumakuwa. Baba nevakavanda vanhu vainzwiri vanga kumakuwa, vanga pa brink of death, vanga pa edge of the grave. Baba, you have rescued them by your right righteous hand. Nekuti makada munhu ndosaka makauya pasi pezuva. Baba, mukafa rufu runonyadzisa pamuchinjikwa, rufu rwembavha, kuti mudzikinure munhu Baba kubva muchibatwa cheutadzo. Mazita Kristo madzikinura our marriages, madzikinura our mentality as husbands towards our wives, madzikinura our mentalities as wives towards our marriages. Thank you Lord nekutidzidzisa kuti Baba Jehovah, in your purposes there is fruitfulness, there is multiplication, there is replenishment. Mazita Baba makati tinova madisciples enyu Baba kana tagara mu purpose yedenga. Thank you Lord nekutidzidzisa kuti zvose zvakanyorwa Baba mubhuku yeupenyu Baba maringe neupenyu hwedu naramangwana. Mazita yedu Baba, for you so loved us and you predestined us Baba to conform to the image of your Son who is Christ Jesus our Lord. Mazita Baba Jehovah nekutipa endurance, nekutipa kushingirira, nekutipa Baba Jehovah simba, that you may continue to discover our godly purpose, that we continue to pursue kutevera Baba the mystery of godly purpose. Baba, at the end of the day makati pamuchinjikwa it is finished. Ndizozo pamuchapedza muyamchene kutidzidzisa discovering and pursuing Baba the mystery of godly purpose. Tinoziva kuti mazviro kwazvo makwezviro kwazvo ticha discover our godly purpose, tigofamba in victory nekuti you want us to be victorious. Baba, ariko ma mysteries akavanzwa muna Kristo pamuchatigonesa kuverenga shoko, muchitengesera meso edu kunzwisisa shoko Baba, tichasvika Mwari to the conclusion of who we are according to the eyes of God. Thank you Lord. Sezvo makasarudza Jeremiah Baba, vazhinji vamakasarudza patenderino nevanzwa Mwari makavasarudza mukavapa maoffices nama-ministries nama-seasons nama-callings akasiyana siyana Baba, kuti tigoita execute zvose Mwari nezita raJesu. Grant us the grace not to be fearful, tisatye Mwari. Makadaro kuna Jeremiah
mukati kunyangwe zviso zvavo zichityisa usatye to execute your godly purpose nezita raJesu. Vatidzidzisa kuti kunyangwe background yakaora yakazvidzika Baba yakatarisirwa pasi hazvina mhosva. Our past Baba does not determine our future, for you have said for us that we go yonder with you, Jesus. Help us, oh God, tisagare mu past, tigare mu present and onwards nezita raJesu. Holy Spirit, give us discernment. Tipei mweya wekudzira tizive zvatiri muna Kristo. Takambodanwa kuzi Jesu mwana wakapenda, but takazodanwa saJesu the Christ. Make us, Baba, the anointed ones by the reason that we discover and pursue our godly purpose. Father God, I thank you in the mighty name of Jesus Christ. Amen. Takachamira kudaro ndora kuti vanhu vaviri vatatu vabvise chinhu ichi. Muchirungu vanoti, we are not labeled or identified according to our past. Atizivikani namazita ekare. Pana ari kuti mufundisi, inini ndiri Joseph, ndiri Jesu mwana wa Joseph the carpenter. I want to tell you, you have a new name. You are the Christos, the anointed one. Maragarira peace, Mariwat, when the Christos comes upon us, we shall go into overflow. Unokwanisa chete kupinda muzviro zvakawanda nekungozviziva kuzvizira muna Kristo. Vamwe wenyu kuti atina na baba vaitamba juga. My father used to play juga, makasi. But I'm no longer known as Tendai Njuga. Because Njuga spirit can come upon a person. Kwenda chitamba Njuga, but utsotsi. Zvese zvanoita une Njuga spirit. You are not known like that. Vamwe tina vana mai vakarambwa kakawanda. Izvi zvinotarisa marriage yako zvakaoma. Katarisa upenyu hwako maybe utori tete wakatopinda mu that spirit already. But I want you to go into the mirror today and look at yourself and say, I am not known by my mother's name. Those things were okay. I am not known by my father's name. Vamwe vatogwa mazita kuzi Janasi wekuroja. Na nhasi woshua mwana wa Janasi wekuroja. But I want you to go into the mirror today and say, what killed my father cannot get me again in Jesus. Re-identify yourself. Zipe zita nyoa. Noza mezo natsumo tufana tumazano twazopengereka twatanochita zita twanoti David Joseph. Ehe pampacho kupengereka bali pampacho pane zvaakadzwisisa nokuda kwepast yake. I want to forget everything. But I know kunyangwe chituba tisikachinjwi, but today spiritually you can have a new birth certificate. Kama yakatoseka hata. I want to tell you, hauchaendiba kwa DA kutupiwe another birth certificate. You can still remain with your father's name, mother's name. But as you see muzita physical, it's a spiritual thing. You can re-identify yourself. Those people vachatenda kuzviisa, there's a new pattern coming in their lives. Vanhu vachatenda kuzviisa, there's a new pattern coming into your life. Vanhu vachatenda kuzviisa, a new pattern is coming into your life. Kana kuine pattern yekusarorwa, but ndazviziva muna Kristo kuti I'm made to be fruitful, and fruitfulness is marriage. Marriage is fruitfulness. You are going to change history. There are 7 people who are going to be pioneers in their lives. 7 people who are going to be pioneers in their lives. 7 people who are going to be pioneers in their life. And you are going to see this coming into your life. You might be seated, you might be standing, but if you believe Jesus, it's going to be so. Amen. Then the last group are people like Jeremiah. Jeremiah. Jeremiah chapter 1. Oh yes. Verse 8. Be not afraid of their faces, for I am with thee to deliver you. By the way, I identify a godly purpose here. But when is resource remember powers no chisa usachke.
do that business. God is calling you to a business. I don't know what type of business, but God is calling you for a business. God is calling you for a business. Usachke, that's the word. Usachke, you are being called for a business. Usachke. Many people, it's not over nekuchka. Many people, it's not over nekuchka mashakada. Hey, God is identifying many people. My manika, you are being called to a project. Yeah, my fowls, chickens. God is calling you to that business. Usachke. I know you might ask my authorities, what's this? Those are theories. The blessings already on you already. The blessings on you. Things can be changed. And then when you listen when you're college, so I'm miss for college, then we meet. Miss college, then we meet. Don't to miss one. Open your heart, hey. I implement you. Kwamisa upeni we mwana wa mwari ana Jesu akavuka Calvary akati it is finished. There is an anointing to finish that mates and pass. Who am I talking to? Come. I want to bless you. Go and pass those mathematics. Come. Ah, muscular. Wonderful. But Unonyara, but your destiny is hinged on that. Your destiny is hinged on that. There's no okay. The question when people will tell you to do this, then you escape. But I don't want to be no, it's biblical. Jesus, it is finished. Wakapeta zese. So kumisi wa unesi watu uya wabisi wa demesi. Option yako is to give over. You know what you some mates. No, so no matter what mates one over, one in room. I don't know who I'm talking to. But there's an escape today. You are escaping. I love Jesus because he loves us. Sometime away. We want to sing this simple song. Simoza mawoko ako urubite mari nokuti die woga wakarurana. Amakana kusatabo batwa ni anointing. Singing this song, the anointing will come upon you today. This song is so deep, it's so strong. Nokuti God is touching you. Simuta pawoko ako urubi te dokuti tie woga bana kufamba anointing yakakora mabana na simuta pawoko ako bila Yesu. Simuta